Tinotenda Mwari zvikuru. Mwari wedu ndiMwari wakanaka. Tiri kusangana zvekare neni muranda washe Ernest muzuva ranhasi. Vamwe ratingati isusu tasara nezuva rimwe chete kupinda pagadziriro yekunamata, vamwe yavanoti midnight vigil, vamwe vachiiti crossover all night, zvichienderana nekuti imi munoti kudii. Regai titange nekurumbidza Mwari zvishoma tisati tapinda mukusimudzirana nemushoko redu mukati mezuva ranhasi. Kunyangwe nyika ikakuseka, uri mwana waMwari iwe. Shingirira nganga, uri mwana waMwari. Kunyangwe nyika ikakuramba, uri mwana waMwari iwe. Shingirira nganga, uri mwana waMwari. Mudiwa wako angakurambe, uri mwana waMwari iwe. Shingirira nganga, uri mwana waMwari. Zvinhu zvose zvingakunetse, uri mwana waMwari iwe. Shingirira nganga, uri mwana waMwari iwe. Shingirira nganga, uri mwana waMwari. Vanhu vose vangakutuke, uri mwana waMwari iwe. Shingirira nganga, uri mwana waMwari. Vanhu vose vangakurambe, uri mwana waMwari iwe. Shingirira nganga, uri mwana waMwari iwe. Iwe, iwe. Shingirira nganga, uri mwana waMwari. Mwari vekumusoro kudenga, ndiMwari vane nyasha. Regai tikwazisane tese muzita raJesu Kristu muponesi wedu. Amen. Mwari vari kunditi tisati tapinda pakutsanya nepakunamata, ndisimudzire mweya wevaviri kana vatatu. Vari kuti izvozvi vakatarisa gore rese ra2016 havasi kuona chakanaka chakabuda mukati megore iri. If you look very closely pa social media, Facebook, WhatsApp, Instagram, uchienda zvakadaro, vanhu vazhinji vari kuti 2016 is a year that I want to delete. Vanhu vazhinji vari kuti 2016 it wasn't a good year for them. Asi, they started it with hype. They started it with fasting. They started it vari mukutenda kuti Jehovha achavaitira zvakanaka. You might be one of those people this afternoon, and God has sent me to talk to you. Nyaya yandiri kuda kukusimudzira ndeye kuti ngatirambe tichienda mberi, because this is the time that many people give up. This is the time that many people, their hope is lost. This is the time that many people do not think or do not believe that there is a God in heaven who can hear their prayers. Ndiyo nguva kunamata pakunodzika, kunoenda at the all-time low, nokuti zvinorema panyama, zvinotiremera mukati meupenyu hwedu, it weighs us more kupfuura nyasha dzekumusoro kudenga. Vazhinji vedu tinosvika pakusanzwisisa kuti asi nhai Mwari, chiko chandakatadza? Asi nhai Mwari, did I try and do my best? Ndiri kuona mhai marriage muchitsanya muchinamata, makomo muchikwira, asi marriage yakapera.
My sister, after being promised kuti ndinokurora gore rino, after being promised kuti tinochata gore rino, ndiri kuona gore rino ratopera, kwete nekuti mukomana iye aripo kana ari kuti we are still planning, but akatokuramba akakusiya pachena. What type of a God are you serving? What type of a God are you believing in? Uri type here kuti kana zvinhu zvasvika pakadai you count it all joy. Uri type here inoona ruoko rwaMwari when the chips are down. Uri type here kuti Jehovah ndinovaona when your business went to the doldrums. Ndirikutaura nemi mhai. Makanga muri mubusiness zvinhu zvichifamba asi 2016 business rakabroka 2016 zvinhu hazvina kukufambirai zvakanaka mwana akarwara akasvika pakufa makafanana here nemukadzi mushune mekuti asvika pa such stage. She said all is well. She said ndicharamba ndichiinda mberi hazvina basa ndasangana newe Gehazi panapa that wandiri kuda kuona ini ndimwari wandiri kuda kuona ini muranda washe wandiri kuda kuona ini ndiye akadeclare kuti ndive nemwana. She kept on going and she said all is well. Vangani vedu at this date, vangani vedu mukati mezuva ranhasi vari kuti Lord all is well when they don't have anything to look at chakaitika chakanaka mukati ma 2016 except otherwise living your life except otherwise kuti uchiri mupenyu ari kurarama asi all your hopes all your dreams all the things that you wished for all the things that you thought would happen hapana kana chimwe chete chaunacho to write home about hapana kana chimwe chete chakabudirira mukati moupenyu hwako. Vazhinji vakatobva nepanzvimbo. Vamwe nekuchecha havachaenda, vamwe vaisitsanya nekunamata havachanamati, vamwe vaisimuka kuseni chaiko chaiko at 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock vachiita maprayers vakatorega, vamwe vaisikwira makomo vakatorega. How many things were you doing within the year chausisaiti pamberi paMwari nokuti zvinhu zvako hazvina kufamba according to plan? Zvingani zvawaiita iwewe? As if munoza at times ka sevaKristu tinoita zvinhu with such zeal, with such passion, asikana zvinotsitsina kufamba according to our way tinorega. Zvinoita sekunge we were trying to bribe God with the fasting. We were trying to bribe God nekukwira makomo. We were trying to bribe God nekupa. We were trying to bribe God nekumuka mangwana tichienda kunoona mata. That when things didn't go our way, zvese izvi takabva tarega, we went back into our comfort zone. Iyo yandakamboparidza zuva renyu chiti Abraham akanzi buda munyika yako yechiberekerwo uende kunyika yandichakuratidza. Vazhinji takadzokera into our comfortable zone. We don't pray anymore. We don't fast anymore. All our hope is lost. Tangofana nawo nenyika kuti patinosangana navo tinenge tichingochema tichingotiwo zvinhu zvakaoma. Aiwa zvinhu zvakandiomera gore rino hapana kana chinhu chakanaka. We are grumbling and we are always complaining. Asi ndauya nesoko pano ndichari dzokorora kusvika ragona kubatika. Soko rekuti ngatiende mberi. Soko rekuti vadikani, let's not give up on our God because God is not giving up on you. Inzwaka, Bible rinondidzidzisa rinotaura richiti, there is a season for everything. Chiri kupera igore but not your season. Maybe mukupera kwegore ra 2016 your season is starting. Wakasida maprayers, wakasida zvipo, wakasida zvese zvawakasida mukati megore rino. And the fruits you are gonna meet them in 2017. Do not give up now. Tisarasa kachiri mumaoko isu takuda kusvika. Many people say the last minute is dangerous. And for real, but today I'm going to change that and say unto you, the last minute, it's something that you should take as a treasure. Iwe unogona kuramba wakabatira pampendero wa Jesu kusvika pekupedzisira. Your reward is gonna be high. Mwari vekumusoro kudenga havadyi chinhu chemunhu mahara. Hauna kutsanya gore rino pakangova pasi. Hauna kukwira makomo ukanamata zvikangoperera ipapo. Hauna kupa kuchechi kwako iwe zvikangoperera ipapo. Hauna kubvisa chegumi. Hauna kutendeka pamberi paMwari zvikangoperera ipapo. Mwari vekumusoro kudenga vachadzorera zvese zvakabiwa naSatani. Mwari vekumusoro kudenga vachadzorera zvese zvakadyiwa nemhashu. Mwari vekumusoro kudenga vachadzorera zvese zvakadyiwa kwata kwata. Say hallelujah somebody. Kuti pamazuva mashoma asara dai Jehovah mandibatsira. Sing with me man. Imba neni masikati ano. Pamazuva mashoma asara ya
Pamazuva mashoma asaraya ishe ndibatsire ndiregere kurasika ini ishe ndibatsire ndiregere kurasika hanzika pamazuva mashoma asaraya pamazuva mashoma asaraya ishe ndibatsire ndiregere kurasika ini ishe ndibatsire ndiregere kurasika ndinoda mazwi anotaurwa naPauro anoti ndinotkanganwa chazuro nokuti handisati ndachibata asi ndinonanavira zuva rimwe nerimwe. Inzwa kamudikani, forget about what happened yesterday. Forget about all the troubles that you went through yesterday. Forget about all the failures that you went through yesterday. For today is the day that the Lord has made. And today the Lord is saying in the imberi, vana vaIsraeri, vabuda mukati menyika yeIjipita. Vakuti taakuenda kunyika yechipikirwa. What they didn't know is pane nzira apa. Pachava namazuva apa pakati ekufamba. Vakafunga kuti kubuda nhasi tosvika mangwana. That it wasn't like that. I know kuti pawakatendeuka mukati megore rino uchinamata. Umwe pawakatanga kundinzwa ndichikuparidza. Ndichikuti Mwari vanokukomborera. Ndichikuti vanokubvisa kuurombe vachikuisa pachikaro. Ndichikuti vanokubvisa pane kumwe kubwinya vachikuisa pane kumwe kubwinya. Zvino zvausati wasangana nazvo zvese. You are now asking a question. Kuti asi Mwari vandakatenda Jehovha vandakagamuchira sashina mponesi wangu, why are things not happening? Ndauya nhasi kuzokudzwa kuti uri mukati mejeni, hausati wasvika padestination. Destiny yako haisati yasvika, asi ndauya kuzokudzidzisa ndichiti there is a season for everything, and everything works together to for good to those who love the Lord. And as I'm speaking right now, everything is working together for your own good. Your marriage is working together for your own good. Your business is working together for your own good. Your finances are working together for your own good. Your career is working together for your own good. Moses anodaidza kuna Mwari wake. Nokuti anzi navana vaIsraeri, chitibvunzira Mwari kuti ndozvamakatibvisira here kuIjipita kuti tuye tizofira pano pakumba. Ndozvamakatibvisira here kuIjipita kwakanga kusina here kuvai kuti kana tafa taivigwa kwakanga kusina here vamwe vanhu nevaitida ikoko zviri nani. Unombosvika panguva yekumbunyikidzwa, panguva yekupinda pakaoma pekuti unoshuvira Ijipita, unoifunga Ijipita yeupenyu hwako, unoshuvira kwawaikanya zvitinha namate, unoishuvira kwamaipisa zvitinha nouswa. Chokwadi nokuti zvinhu zvinenge zvaoma. Handina kuti muchikristu zvinhu hazviomini, handina kuti hausokandwi mumakomba eshumba, asi mukati megomba reshumba Mwari vanoonekwa nokuti hausi kuzodyiwa. Handina kuti haukandwi mugomba romoto, asi mukati megomba remoto the fourth man will be seen with you. Don't give up, don't give up, and let's not go back. Inzwaka. And this feeling the Spirit of God saying, kana shamwari yako yakuti zvakaramba kushanda mudze kuti not with my God, mudze kuti chiri kupera igore repakalenda, that my season has just started. Those auri kufana kumutaurira. I know kuti kune vamwe vanhu vari kuuya vachizokudiscourage izvozvi. Ari kupi mwana wamanga muchiti kupera kwegore rino muchabata mwana? Riri kupi ko basa ranga manga muchiti kupera kwegore rino munenge mapa basa? Riri kupi ko business ramaiti vhairira nezvaro kuti Mwari vanoropafadza nekukomborera? Chiiko chakanaka chaonekwa mukati meupenyu wenyu? Just tell them that as long as I live, oh, because he lives, and I can face tomorrow, because he lives, I've got faith that tomorrow is my day, because he lives, I'm not gonna give up, and I'm gonna go forward. Inzwa Mwari, inzedi yekutaura pamusoro pegungwa riri pamberi pevana vaIsraeri. Inzedi yekutaura pamusoro pavaIjipita vari kuteera kumashure kwevana vaIsraeri. Statement hombe yavanotaura ndeyekuti, Mozisi, taurira vana vangu kuti ngavaende mberi. Unoziva Mwari soka. How I love him with his faith. How I love the way he works. For he is already there tomorrow. For he is already there in 2017. For he is already there in your life. For he is already there in your future. Ari kutoona zvichaitika. Iwe nzira yacho hausati waiona pagungwa, but Jehovah vatoiona. Kukunda kwako vaIjipita hausati wakuona, but Jehovah vatokuona. Saka he cannot talk about things that he has seen. He cannot talk about things zvaatokunda. Avanga zvinhu zvavatokugamuchidza kare, but vanokutaurira zvokuti usimbe utsunge.
Namata utsunge. Sungirira mudikani pakunamata. Haisisiriyo nguva yekuti gore rakapera ringe rakatambiswa. Haisisiriyo nguva yekuti gore rakapera minamato yese yatakanamata inge yakatambiswa. Haisisiriyo nguva yekuti gore rakapera kutsanya kwese kwatakaita kunge kwakatambiswa. Hakuna kutambiswa for we are crossing over. Hakuna kutambiswa nekuti gunga raakuda kuvhurika. Iwe usadzokere Ijipita wasvika pagungwa mhani. Usadzokere Ijipita nekuti gungwa raakuvhurika ugofamba nepakaoma. Chiko chiri kuitika mukati meupenyu hwako? What are you going through? Hondo dzose dzinoda kukubata, hanzi namata urinde. Hondo dzose dzinoda kukubata, namata urinda. Namata, namata, namata. Namata, namata, namata. Ngatipfuurire mberi mukundi, nokuti Bhaibheri ndo rakanditi tiri vakundi nekupfuurisa. Harina kumboti tichadzokera shure. Harina kumboti we shall wish for yesterday. Asi rakati tinoramba takatarisa kumakomo. Ikoko rubatsiro rwedu ndo rinobva. I see your business being established. I see you being re-established. I see you pursuing and for overtaking. I see you, my mother, holding that baby. I see you uchinyadzisa vese vaikuseka. I see you uchisimudzwa kubva kudurunuru uchiiswa pachigaro. I see you uchisimudzwa from glory to glory. I see pabasa pako promotion iri kuuya. Oh, yes, believe it. For I declare it in the name of Jesus. Zvinoitika mukati meupenyu hwako iwe. Kana zvakaitika kuna Hana zvinotadza nei kwauri. Kana Esther akazviita zvikaita zvinotadza nei kwauri. Kana zvakaitika kuna Jonah zvinotadza nei kwauri. Kana zvakaitika kuna Joseph zvinotadza nei kwauri. Kana zvakaitika kuna Ana Peter zvinotadza nei kwauri. Kana zvakaitika kuna Paulo zvinotadza nei kwauri. Oh, the Lord is holy. The Lord is awesome. Mwari havashanduki mani. Ndivo mwe chete zuro na nasi nekusingaperi. Havazi kuzoshanduka nokuti gore ra 2016 rapera. Is not that God anofamba achidaro. Hatsivanoti ndini mwe chete zuro na nasi nekusingaperi. He is an infinite God and is the same yesterday, today and forever. Havashanduki mani mwari wa. Ndivo vanonzi mwari zoshamisa. And is here to prove that vanoshamisa mukati meupenyu hwako. When people were saying it's over, when people were saying panobude apa, when people were saying oh chiko chingaonekwa ipapa ratopera kagura hapana chataona, tell them to wait for the Lord. Nokuti sununguro ya Jehovah iri kuzoonekwa. Ndiani aifunga kuti vana vaIsraeri vangabuda muIjipita? Ndiani aifunga kuti vangakrosa gungwa? Ndiani aifunga kuti vaIjipita vese vanoona vachazovaonizve? Ndiani aifunga kuti vangawisirwa mana kubva kumusoro kudenga? Ndiani aifunga kuti vangaburitsirwa mvura mudombo? Hapana aizvifunga. Nokuti vanhu vanotarisa zveapapa. Vanhu vanotarisa zvepadhuze. Asi ini ndati Mwari zarurai moyo yedu. Zarurai moyo yedu tione zvemberi. Zarurai moyo yedu tione zvemberi. Pamazuva mashoma asaraya. Pamazuva mashoma asaraya. Baba tibatsire tioneka zvemberi. Baba tibatsire tioneka zvemberi. Pamazuva mashoma asaraya. Pamazuva mashoma asaraya. Baba tibatsire tifambe pakaoma. Baba tibatsire gungwa risaruke. Ndati gungwa akora kusosaruka muzita raJesu. VaIjipita vese vaikutambudza, hauchazovaonizve nezita raJesu Kristu. I want you kuti usimudze kutenda kwako. Ngatiende mberi mukundi, nokuti tiri vakundi nekupfuurisa. Ngatiende mberi tisadzoka shure pakunamata, nokuti zvese zvatakabhenka, the Lord is about to give us the results. The fruits of all the prayers are about to be seen. The fruits of all the fasting are about to be seen. Ndiri kunzwa mweya wangu uchinditaurira uchiti, you are going to give a testimony so soon. There is a testimony coming. You are a living testimony. You are a living testimony in whatever situation that you are. And I declare and pray for you right now. In the name of Jesus Christ, there is a Lord who can change your life. There is a Lord who can change your story. There is a Lord who can change you from a victim to a victor. There is a Lord who can change your story. From destruction, it's going to be a destiny. It's going to be a destination of joy. It's going to be a destination full of peace. Ngari ve kumusoro kudenga ngavatiitire zvakanaka. Mwari vekumusoro kudenga ngavatikomborere. Be ready to fast.
Be ready to enter 2017 with a bang. Be ready to say, oh Lord, you are holy. I had already given up. All the hope had gone. But Lord, you came. Lord, you came at the right time. Lord, you came and met my life at the right time. Lord, you came and intervened at the right time. Lord, you came and raised me up at the right time. Nokuti maitiro ake ndiyaya. Dai mwari vekumusoro kudenga vatibatsira. Dai mwari vekumusoro kudenga vakuitirai zvakanaka. Ndini muranda washe Dr. Ernest. Mumazuva mashoma asara, I see you having a testimony. Mumazuva mashoma asara, I see you having the last laugh. Mumazuva mashoma asara, I see you prospering. Mumazuva mashoma asara, I see your marriage getting back into place. Mumazuva mashoma asara, ndaona ma business ako avurwa. Mumazuva mashoma asara, ndaona wasimudzwa. Sekusimudzwa kwakaita areka ichinoiswa pamusoro pegomo reararati. Mumazuva mashoma asara, ndaona that boyfriend ukukuramba adzoka. Mumazuva mashoma asara, ndaona nhumbu yainzi aibati yabata. Mumazuva mashoma asara, ndaona kuporeswa mhai panyama dzenyu. Mumazuva mashoma asara, I see financial breakthrough. Mumazuva mashoma asara, I see God intervening. I see God speaking unto you. Mumazuva mashoma asara, I see the Lord turning around your life. Oh, say hallelujah. Believe it and receive it. Dini muranda washe Dr. Ernest. Muzita renyu baba. Remwana komane remwe ya mutsvene. Amen. Pamazuva mashoma asara ya. Pamazuva mashoma asara ya. Baba. Ndirege kurasika ini, baba ndibatsire, ndirege kurasika. Glory.